Hello guys, Murisei. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then like, share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi buda nesaidi kuti tarira muroverwa wayaitwa neuyu pamwe aitorova papono wakatarira pono riya waugara nemukazi pamwe aitorova zviri nani kudarika iwoyo wotozotarisa mburo yako yazoona kuti haha iyi mburo iyi ndo yakabvarura bhebhi rangu. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then like, share video. Saka uone mwana kufukizira pamwe sometimes you are clever. Niye kuti wangononga chinasingeni muroad umu woenda nacho kumba haiziriyo nyaya munoshandiswa afana pada pa social media you can get used mapedza kushandiswa moswipka bvunzai vana mairokadhiya vagara mumarriage pano munoshandiswa panapa kudana nemusocialite unofana kushinga unoshandiswa oswipka koya umwe oshandiswa oswipka iye ndiye anosara ane advantage kuside kwake. Maka my words chimboenda ndokubudzai chokwadi inini handina basa nazvo handikwiri handisviri ndinogara ndakadai ndiri virgin kana ndakuda kuroora nyazokuudzai kuti ndaredi chiuyai mundione chiuyai muone bhebhi rangu tonyatsoenda tonyatsonoteswa kuchipatara kuti tese tiri virgin tochitanga kufamba kubva ipapo because hakusina mavhigin. Saka nakusina muZimbabwe mavhigin chireka yangu ndongofa hangu ndisina mukadzi ndichingowawata ndiri mumba ndakadai. Social media mailokadia taura hako mailokadia unosvipwa wakatemba kurashwa wakapembwa imi vanhu vanochata white wedding ameno ndo chapter 37 iyoyo vanorambana kuzoti imi mainhiya vasina kana muchato vasina vanambobvisirwa tsvakaya kuno kana dhora chairo chairo rakashedzekwa kumba kwenyu hakuna uri kungoshamiswa pasocial media uri kungoshamiswa pasocial media. Vasikana zvimwe rambaiwo kuitiswa nemadzvinyangwe varume can do it for you vanokuitisai. I'm telling you munoitiswa nesu varume isu varume tokuitisai vasikana. I'm telling you unouya ugondiwachira ugondisukira ugosamba muri clean ugodii ugorova pasi but chiziva chinhu chekuti generation yatiri kurarama unoitiswa ukamama ukatipedza 2024 iri uchimamai unoripedza 2024 uchimamai muno mukore uno watiri kurarama unoi ngwarai vanhukadzi kunyanyanyanya ndimi wandiri kutsiura vanhukadzi ngwarai ziva kuti ndakamitiswa kokutanga chirega kuenda kunomitiswa futi kwete kuita vana va7 vana nababa vakasiyana. Why usingakwanisi kuzvidzora kuti aiwa chimbutu changu ichi chasvava rega ndichichengeterawo munhu wani Joram? Why uchingonzwa kungoti nyinu nezvi nyangu kunhuwa wakutonhuwa nekuti mukati mako mane maspemu different types yeuronyo kana kusanzwa kana kuhwa kuvhunduka chako hauvhunduki. This is social media. Vanhu vazhinji vari pasocial media isusu takavinga